Chinese wake up. I'm gonna make sure I'm in the pick up. Chinese wake up food. Chinese wake up. Kaba kuna Enzo. Uya weka njiva. Mama, you are really a ninja, man. Then boktureka feeds in boka poster. Andi murundona tina mama wangu. Tana mama wakadaro wana. Tana mama waka. Ndimuzve moda kuti nditi sagogo abhero kuita trending pasocial media. Iwe hasta, iwenda kuregera siya phone. Hasta ndinotoende pamberi apo nimbokutora uchitoka Chinese wake up. Tamba sanda kurova izvezvi. Tamba ndakamirira. Amana chii ndokurova neshamu dzemupambudza ndakapuwa na comic pasta. Iwe unontaisa chi? Ndokurova negokora. Tamba. Chakatira. Kadinosimuka ne Chinese wake up. Mama, mtamse dance rock up kutena achidai song. Guys, attacking food. Iwe, ita. Kadinosimuka ne Chinese wake up. I'm gonna make sure I'm in the pick up. Kwete kuzoti yanga iri set up. Nyara ndakukuregera but under one condition udza vanhu vese kuti vari kuona Hasta P Vines vasubscribe zvese. Guys, kuna iso vari kuona Hasta P Vines ndokumbiroti muska mama ndoti kudii. Iwe sandisvodese kudaro itoti vanhu vasubscribe Hasta P Vines nekutena on notification paYouTube nekulike video iro ravari kuona iri rekwaenzo vaudze. Guys, ndokumbira kuti muskabe Hasta P Vines nekutena on notification bell nekuraikeri.